song goes on and on and on and on and on. The music, pana wakambonyora kawakati kana kuimba uko kuriko kudya kwemweya chidza idziwande tigoteerana tose ndotembimba kuti volume yedu yakanaka nhasi mangwanani akanaka isadimbona nonge siyani vhusela siyani bingelela tomuchingamidzai mose paprogramu yenyu yasisimelis diaries and vhiki yatapfuura iyi drama yanga kati wandei mbichana nyaya dzana Trump dzokwaamerica idzi dzaoma vakomana tinongofunga kuti titonga tinotambura nenyaya dzamaelection nokuamerica vanotamburavo namaelection iwava anoshupa nyange vene vayo democracy inovashupa ivo vene vayo vanoti ndo vane democracy ivo pachavo iri kuvavhiringa iona kuti nyaya yakaipa wakofanira kuti kana uri muhereziya wopuwa chibhuruku chiya chomboshinya chibhuruku mai vodambura vowedzera zvigamba kuda kuwedzera saizi ika unenge wakura akambichana zvino chibhuruku chiya choshinya mutima wocheka upinda munyama mutima wacho wocheka unoda democracy yavakatanga inoshupa nyange vene vayo vedemocracy vari kutambura nayo democracy wati Trump kupopotaku murume mukuru kubuda furu achipopota kana kuti simba rinonaka kana wamboravira mbichana ukazokumwa akazoti chimbondipavo mugoti ndipokokotavo mugoti paonga wachinhanzvavo ipapo unoti uyu murume wakuda kunditorera nyaya dzangu zvibhakira vari kumaloya mapasswords amawifi mustate house imomo hakuna chakanaka ine mukasangogadzira dzenyu muchifunga kuti muchashanda nedzavamwe vari pashi muchaona kuti nevari pashi vacho zvinovashupa naivo futi saka tsvakaivo zvenyu savana vezimbabwe imbotsvakaivo zvenyu muite zvamunoda kuita imise vemine nyika saka ndo yakambotibata pavhiki pano ndikamboteerera amundati saka nyaya yekufanana simba inoshupa kai nekuti kana ichishupa iyo vana Trump nana Biden vachivavo ichivashupa vadzipwa ito zvinovadzika yabata huro kuti vawisiri kuti zvavanoita izvi zvavanotaura ndizvo here muna kuti vabafa nedzungu tomborigai iri ipapo nyaya imboibva yana Trump iyoyo hapei nokuti uchabuda muofisi here kana kuti hadinda kufiramo here kubuda second term here zvichinda zvakadero tongozobvunza kuti nyange pakanzi paenda Trump pakaenda Biden vanhu kutokutemwa nomusoro kutaura nyaya dzana Trump nana Biden zvinotidetserei chii isu savana vezimbabwe kusiza ngani tina abantu basekhaya lokuti baxakile nayo idemocracy nontombi baxake bamba umgqala ke la bathi bayibamba ngabe batayiwisela ngapha yabalahla phansi indoda enkulu nenwele nemtshele nemezi indoda uTrump akafuni nayo kusuka eofisini ngoba phela amandla amnandi uma usuthi wanambitha kancane nawe umunye masethi hey akungilahlele nalolu khuni obulukhotha ke lapha ubona ukuthi ngeke phela ngisanikeze omunye umuntu ngoba yime ngidlale la so the whole democratic conservation into kuthokoza kanaka kana ukuthi mzangomanyiravo zvinokubata izvi ndoya Trump yakaitika in the same week also tikabatana nenyaya dzana Bushiri vokuno kuSouth Africa Bushiri wakasungwa akaendeswa kumapurisa ndizuro ikatokwera zuro wakatizavo muno muSouth Africa kwaiwa vakumalawi ikoko president wekumalawi vanobva muno muSouth Africa kuchambopfigirana vachimbotaudzanavo vachiudzana kuti todino murume uyu watiza tomudzosa here kana todini kati justice is the same kana une mari unogosungwa sei ifunga mari murega munhu kati makatora mari yako uisa mumutemo iwewe uita zvaunoitawo saka yaBushiri yakati bata mavhiki apfuura iwo tinzo kuti
wakatoita broadcast ndofunga zuro anoda kutevera nyaya yacho iyoyo munogona kuiwa henyu ikoko kuna masocial media waaitauraro ari kumalawi kwaari ikoko. Imwe yakaitika futi pakati pevhiki kuno kuSouth Africa, secretary general ANC Magashule wakaendeswa kukoti. Ndo panaida kuti ndimbosungira ipapo nekuti zvingaitika here kuti secretary general yeZANU-PF vamboendawo kukoti vambonopindura mukamibvunzo kakuti koma chaina nemaridza airya migodhi yechiyadzwa nechichichichidzwa kumona chimbopindura ivo kamibvunzo ika ndo inonzi kana muchidingi mune dhemokrasi yacho chimboshandisa yakatione kuti zvinoshanda sei kusebenza kanjani. Lapha eSouth Africa umongameli u-AC Magashule bamdonse bamfaka ngasekoti ngendlela efanayo futhi ubaba uMsholozi uMagezekeza uZuma naye baku bamhlikisela naye bamkhuqisela enkantolo lokube phenya lezinto afuna ukuziphenya ngazo. Angiququzeli, anginagunya nalezi zinto ezenzakele, kodwa ngithi mina nxa abantu bethi bona banemithetho banendlela abafuna ukuhlela ngayo nendlela abafuna ukubusa ngayo ilizwe le, sebenzisani phela indlela zakhona kubonakale ukuthi ngempela ziyasebenza. Into yakaitika kuno yakaita ya Bushiri, pakaitika ya Magashule, pakaitika ya Trump, phakikiwe futhi mukati mayo imomo ndobva pabudawo nyaya dzaGinimbi dzakadziwawo dzikabuda dzakawanda. Kushaika kwakaita vomukomana Ginimbi tino urombo kana munhu awase zvose izvozvo hapati hapana chinofadza, hapana chakanaka chinoitika. Kurashika kwomweya womunhu, kufa kwomunhu hazvifadzi nyange benzi charo rikafa tinochema wani nekuti ndovunhu kwahoko hatina basa nezvaanga achiita nezvaariwa nanongopopota achitaura nyaya dzemari, mashambeini, mota, conspiracy theory akati wandei, wakurawa, wakadini, asi pamucheto pazvo tose tinofa. Vane mari nevasina mari, vane maRolls Royce nevanofamba neshoka nevanofamba nebhasikoro wani akarohwa nemota akafa wani. Vamwe vanongofa vari mumachira avete munhu muzinda ongomuka sarai muti, nekuti hakuna chikoka upenyu, hakuna munhu wakapuwa contract yekuti unorarama nokusingaperi. Navanotishupa ivava vose vachafavo, nesu tinopopotawo pano, nesu tichafavo. Mubvunzo unoti kana tichiri vapenyu toita sei, tobatana sei, toshandisana sei? Saka kushaika kwakaita Ginimbi mashoko akabata nyika yose, kuti mukomana wakashaika, mota yakabonderana nehunda yakabonderana nechimota Rolls mota dzemadzichi ikachaika pera. Mubvunzo ndifana kuzvidiye kwako uri kunyika dziri kure, handina imboitawo mainvestigation ikamuona kuti safety ka kutaura sevanhu vezimbabwe safety ka macar features ndimi vapana vamazuva ano kamunjira une buying a car, make sure that it has all the relevant features, so that I can swag along, back seat, couches, mwira vomuita zvamunoita. Kuona kuti utano hwemota idzi dzamunoti dzinodhura dzacho idzizvo, kana aizobonderana nechihunda mota Rolls Royce huru yemamiriyoni yokhanyika kupepeka kutsva kupera kuti tsvai yabonderana nechihundai. Saka mosi kana uri muZimbabwe mota yekutenga hundai idzodhura idzi dzinotsva. Asi zvisinei upenyu nditi ndipindi zvinongova zvigamba gumi pamutirauzi. And nhasi ndinombozoredzera nozvishoma nyaya yedu iyi nyaya yekuti upenyu hunosimukira vatinowanzawo chirungu ndodamaizipakamile nayo kupfakamira mavhi nenza zvemuzinda mokugara mudzimba dzakanakavo, moitawo mota dzakanaka, mawachi maviri magirazi mumusoro, mupe mavhudzi, mogadzira mhotsi mumusoro, zvose zvakanaka izvozvo. Asi ngatisakanganwai kuti kana tichita izvozvo
munyaya idzi dzatinorarama mazuva ano vazhinji vanogara mumayadhi. Katinogara mumayadhi kuona uswa hwakazara yadhi yose, uswa hwakazara yadhi yose, miti yemihwa yakazara payadhi, miti yemihwa yakazara payadhi. Wozvibvunza kuti ndiani unodya uswa? Ndiani unodya uswa hwamunodire kudiridza? Ndiani unodya mihwa yamakadai kudzvara mumisha yenyu iyi? Zvinoenda pamberi futi. Wotarira kuti mamunicipality edu ose ana magadheni. Mumagadheni imomo vanodiridza maruva, vanodiridza miti majakaranda. Guruva inotonzi yesiti jakaranda inyora mumanewspaper nomabhini vheko streets of jacaranda. Wazvibvunza wakagara pasi wabvunza kuti miti yose yamunodzara iyi isina michero, muchitora mari muchitora mvura muchidiridza miti yemihwa, muchidiridza uswa, grass, mafurauzi, mabva kuminda kumagrosa munotenga manga madii kumbomira kudiridza uswa mumboitawo zvimagadheni toko pamisha penyu ipapo, nokuti shanduko yatinotaura kai haingaiti shanduko yekuchinja Zimbabwe iwe pfungwa dzako dzisina dzatanga kuchinja nekufamba zvakanaka. Maybe skulu netina mukukula ibize leZimbabwe nxa sehlulekile kumbe sehluleka ukuguqula umcabango wabantu munye ngamunye. Chimbotirirayo pano chataura mashoko maviri matatu ndobvangu ndoenda kwandinoenda. VaKristu nhasi chimbomirai nyaya yechechi, mirai nyaya yechechi kupaparika muchitaura nyaya yokunamata nenyaya dzanaJesu. Zvinokuvhiringai vapano sezvinokuita vana Trump vachimbovhiringwawo nezvinhu zvavo. Chitokurura nhumbi dzokuenda kuchechi, upfeke chikabudura, uinde siri kwemba undochira gadhi, urega kunamata, unoti amen kana wapedza kushanda wabuda ziya, kudai kubuda ziya kuti amen, mvura yonaya wokohwa wopaimba pako ipapo. Chingava zvimibhedha zviviri zvitatu, ukati chichomoleya chako apa, ukati chikovho chako, ukati chispinachi apa, nhunzi mbiri nhatu dzeletisivo nezvimakerotsi zvako wodzvara wodzavo miti yemihwa iyi mobvisa, modzvara maavhokado, modzvara mamengo, modzvara mabhanana. Dai zvinoraramisa izvozvo, zvakanaka zvakakosha izvozvo. Zviri nani kuenda kumagrosa kundotsvaka munyu, kundotenga munyu, asi chikafu kuru sei imi veZimbabwe sezvo nyika takadeiwana ikadii mavoko medu. Toraiwo mari dzenyu pakupera kwomwedzi moendesa kumusha. Yava nguva yekurima iko zvino. Tengai mbeu mutumire kumaruzevha, mutumire kumamisha, vanhu vagone kurima nokuvata pamibhedha muchiita zvimaserifoni zvimawhatsapp izvi. Hazvina chouviri izvi. Munhu kutora foni kuisa musaga, bereka kumusana zvimaheadphones zvako nga umbondotsva nezuva uchisakura chaiko uchisakura, uchikavurura, uchifuka nyemba. Ndo upenyu kwabwo uhwohwo hwokubata nokushanda nokuti munhu udle. Vhesi inotiyo simbe nyimai sadza, simbe nyimai sadza. Munhu kana asina kushanda musamupa sadza, nokuti munhu kana asina kubuda ziya, sadza ramunomupa rinomuresvera muviri, nokuti kana wadya unofana kupisa ubude ziya ndokuti urarame. Saka hazvigoni kuti mungati munhu akangogara kutandavara mungopa vanhu sadza, vanhu vachidya sadza vasina chavanoita. Panofanira kuva nezhira tinoshandisana naye zvakanaka. Saka nhasi ndinoda kukumidzai kuti idzai kuna nehwenyu hwose pamunogona napo kuti muvake magadheni enyu, dzarai miti yakanaka, itai zvinhu zvakanaka pamisha penyu ipapo, muraramisane mutsvene nomukururama. Musamanyira nyaya dzinokuda kunamatira zhara. Zhara hainamatidzi, zhara inoshandigwa. Zhara inamatidzi, zhara inoshandigwa. Mushonga wezhara kushanda, mushonga wezhara imbeu, mushonga wezhara kubuda ziya, mushonga wezhara kubata namavoko enyu. Musadiridza vuhwa, diridzai mirivo, dzurai miti isina michero, tsvare michero yakanaka. Ndo nguva yacho kaiko zvino, nguva yekudzvara iko zvino, nana bhandomu nana maspokisi
nana Charuveki, vana Charuveki mubhiza sekuru vanizoti vana Charuveki, nana Masports, nana Champion, nana Dixon tairimisa nadzo nguva yakare. Nguva yakanaka iyoyo kuti vanhu timboshanda tigone kuzara nokuzviraramisa, tigone kudya tichibuda mumavoko medu mavhiki matatu chete. Kana wachidzora uri murivo iyi 3-4 weeks munhu otokohwa, vanhu motodya. Zvinoshandura upenyu, hazvizi zvikuru, zvinoshanduka zviri zvitokotoko izvozvo. Kubata zvinhu zvitokotoko zvinogona kubata. Vanhu vanotaura chirungu vanoti big doors they hang on small hinges. Big doors hang on small hinges. So learn to take care of the small things, and then the bigger things will take care of themselves. They will take care of themselves. It is critical and important, paramount important, that we learn how to become self-sustainable. Kuvaka, nokuzviitira, nokuzviraramisira, nokuzviraramira tiri toga, tisina zvizhinji zvatinotsvaka. Saka mangwanani ano ndaida kukumikidzai kuti please kururai nhumbi dzedu chechi idzi, kururai nhumbi idzodzo, mumbotopinda mugadheni, mumboshakura, mumbotiziya zvino utano izvozvo, nyaya yekudzidza kushanda namavoko edu. Tisangofunga kuti zvatinotoraramisa zvinongowanikwa mumagirosa. Ndo mashoko ndada kuti timboudzana mangwanani ano iwawo. Ichokwadi chiripo ndekuti pati tavhura Zimbabwe inonzi Zimbabwe Indigenous Movement. Ipati yenyu makaramba muchingopopota vanhu uchiti unongoti aruzha uri koko Joni, chino khuluma kakhulu ilizwe lakho lisemankinyeni ngapha, lisenkingeni wena nje uhleli lapha eSouth Africa uthi siguqule ilizwe. Takaterera amatauriro amamchita, takaterera tikazvihwa kuti munokumbirawo kuti tiite rupandi rwedu, kubatana nemi, kushandidzana nemi, kufambidzana tose tichigadzira nokugadziridza nyika yenyu yeZimbabwe. Saka tarejista pati kuZimbabwe koko, izvokwadi ichocho, hadisi nhema. Madhetsi tichakupai zvakasimba kana taapamberi apo kuti zvofambisa sei, tofamba tichiita sei. Mashoko akanaka iwawo. Mose munokumikidzwa kuti sunungukai, muchawana madhetsi, muchawana mainformation, macontact acho ose, toona kutofamba sei. Ava vanoti kwai ndikandapfeka nguwani yangu ndava sangoma, ndofunga muchangosvika iko zvino. Itai zvinyoronyoro baba, kuda ndibaba here kana kuti ndimai, musangokurumidza kuposhera mabwe muchizora vamwe vanhu madhaka, nekuti iwe kana uchindizora madhaka, mavoko ako haasari akachena. Wanga wadi kumbogara pasi, umbodzidzavo, umbofunga zvakanaka-naka. Usangoti pakaungana vanhu zvakanaka kudai vachingotaurawo mashoko machene okuvakana, ungoti sangoma, n'anga muroi, ngorotomoka makuseni kwakadai. So aisati yachaya 12 o'clock. Ndiani wanyora mashoko awa? Ndiani nditafadzwa pasi? Haisi nyaya yekusangoma, inongova heti yandakagadzira ndonenewo ndikati ndipfeke. Zvino kana yakuvhiringa kuti yava sangoma, nokuti kuchechi kwenyu makavudzwa kunzi munhu kana akapfeka heti yakadai muroi kana kuti n'anga, undoudza mufundisi wako ivavo kuti vatendevuke, nokuti kuchechi kwacho kwamunoenda koko hande munondomwa ropa raJesu. Usiri uroi ndohupi, hukumwa ropa romunhu, nomunhu wazvipfekerawo chiheti chakevo. Chakushupa chiiwe iwe tafadzwa, chakushupa chii kuti ndapfekerei heti? Ndokurura right, ndokurura kuti ugofara, ndokurura dzose nenhumbi, ndosara ndiri mushwi. Kana ndasvika ipapo futi ndakurura, woti uyu muroi, nokuti haana kupfeka. Handinoti muroi munhu asina kupfeka. Unode chii kwandiri iwe tafadzwa? Handina kumbosvika kumba kwenyu ndikakumbira munyu, handina kumbokumbira tambo kana harani, handina kumbokumbira kana tsono yokuzvigadzira nguwani yangu. Wongouya makuseni, kungowaso pamusoro, maponga sangoma. Dzidzai kuzvibatawo pavanhu vakuru, mufambewo mubunyoro. Tinoziva kuti takasununguka kutaura nemi
mumasocial media umomo, asi hazvicharevika kuti kana takasununguka kusvika ipapo munhu unongosvika wongopfanganyuka wongorotomoka makuseni kudai zuva risati ravira, unotisira mweya weshina mani, iwe tafadzwa utendevuku. Kana wanga uchienda kuchechi, chikurumidza kuenda kuchechi, usawanza kuita saizvozvo. Mibvunzo tichakupai nguva. I will make a special program pano paSisimeni to take you through the arrangements atinawo, manifestos edu, constitutions eduwo nezhiri yatichafambidzana nayo kuenda mberi. So just be patient with us. We are rounding up tichambogadzira nekusalungisa ukubili okutatu masechedile sesine siqiniseko kuti sizohambisana kanjani, sizonitshela ke ukuthi senza njani, sikhona ukusebenzisana ke. But tichiri vapenyu tichambosunda ipapo papolitics ipapo tione kuti tingaita here zvinhu zvingatidetseravo tichiri vapenyu kushandura Zimbabwe nokuchengetedza ramangwana ravana vedu, vana vedu veZimbabwe. Tofunga tagara kunyika dzikuri makore awanda, zvakutidana kuti tidzoka kumusha tionevo kuti toshandisana sei. Pamakore mashoma iwo andinawo asara ndodzoka nawo ndokupai makore acho ose. Ini veZimbabwe tashandira nyika dzose, tafamba kose, tabetsera vose. Vandandisati ndabetsera ndimi vokwangu vokumusha. Saka taamuzhira kudzoka pachingovhugwa mabhodha ipapapa, tichaona kutoita sei timbouya ukoko. Takahwa kuti kwai vanhu vanorohwa ukoko, kana matanga mapolitiki vanhu vacharohwa, vamwe vachaendeswa kuchikurudhi, vamwe vacharohwa pasi petsoka, vamwe vachapfekedzwa mapurasitiki mumusoro. Tozvionavo tasvika ukoko, asi hatingahli kurarama nenyaya yekuchikidzirana. Nguva yacho yanga yasvika kuti tigofake nhati ingxenye yethu encane nje 20-30 years of my life. I think I would dedicate the last part of my life towards the nation of Zimbabwe. Yes, I've committed myself, and I think we are ready to go. Ndini maponga vijana igara mboko kana mushamba kudachina navana vevanji makombo mwana musende weshano vana chigara mboko matanda novora chizvitidza chinotedzera vari kure vari pedu vanotamba nacho mutambo uri paro wari unokumbera namachira machena vachiri mhangura navapfuri vaya eka vanachiramba kusesera mupona ngokubova namahome hazviperi izvi. Tozotaura kumusi edu kana takafara hedu, but thank you very much for giving us time and to spend it. Timbotandaravuka sasekuru, umbotandavara uchimbotaurawo navasukuru, chimbovonesana kuti tofambidzana sei panyaya yekuvaka Zimbabwe. Thank you very much. Wish you all have a wonderful day. Allow me to get into the studio now. I got some work to do, and today we are dealing with some apostles, arguments around the greater space of Christianity, authenticity of the Bible, and what. Vanopedza kutaura vanhu chikristu tomona chamboendako timbondoreve nhemba tozodzoka mangwana. Ivai nevhiki yakanaka vana veZimbabwe. Tinotenda.